Kuita kunge munhu asina kuzhabota. Vamwe vachiti brain tank dzakashota. By name by time ngoma ndinosota. Chandinoita ndichi. Baba, hameno kuti munyama here, ndanhonga mari but yanga yakashota. Haungambotadzi ka kuita munyama bhozi mazuva ano wapanduka. Ah, baba imimi makuda kutangana neni manje. Iyo, futsek maniyo, ndingakusiya uchirasika mazuva ano kutyora mutemo yekuchechi ka. Zvakatanga rini izvo zvekudya nguruve? Ah, zvekuchechi kwenyu zvekupenga izvo. Unoona vamwe vachiti hatidye nguruve nokuti ndo makaiswa madhimoni arigioni asi vachinwa mvura. Ko nguruve dzacho dzakadonhera pai? Wouta mwanangu ka, kumhura kwauri kuita Mwari ka, uchafa usina kana mota. Chero ndikafa sina kana mota ka, handina kana basa nazvo nokuti vanhu pandichatobva kumochari ka vachatoti mota itunhu yasvika. Eh, manje uchabva kumochari ikoko netsoka. Imimi kutenga kwamukangoita kaHonda Fit makutomhanya unokageza $5 kukawash. Madi ungopa henyu moms $5 yacho wangu wakabatanzira paunosuka maplates.